ronda iri uri kuriona uri kuriona ndere kudhara kai ndo randakapindana munguva dzehondo ndobva rasiya kafragment pane ainzi mafragments handizivi kuti ungazvizwisisa here kuti fragment ndobva ndagara nako kafragment richingorwadza handiti richingorwadza saka muna 2023 manje apa kuburikidza nekurwadza kwaraita kakazongobva so kakazobudani apa panyowani paunoona apa pakazobva muna 2023 saka pakaita panyowani then musana unondirwadza kwazoti maziso nguva yakatakwa pachimoyo pachibhombwa kudai pachipwititika so magasi nezvimwe zvakadaro zvakandiafekita mumaso mangu kuti handinyatsi kudini hangu kuona zvozoti kuburikidza nayo magasi acho futi zvakandiafekita muchest mukufema kudai saka ipo pano panditori apa ndine problem yeBP nditori pamapirisi eBP ndochizoti futi ndine problem yeshuga then kurwadziwa gumbo iri maziso nemusana ndo matambudziko angu what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yehondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yehondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tirikuramba tichikupai zvirongwa apo tiri kutaura nekutsvagiridza nhoroondo dzevarwi verusununguko. Mungave muri kutiona muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana muchidokorerawo kuti aiwa inini ndoda kuti nhoroondo yangu izikanwe nevana veZimbabwe. Makasununguka kuti bata tinouya ikoko. Mungave muri baba, mungave muri amai, mungavewo muri zvakare vabereki, vana mujibha, vana chimbwido, mumwe nemumwe ane contribution yaakaita. Mukana ndiwoyu wokuti mutaure nemhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri kupi? Tiri kwaMutare zvakare uko kwatasangana naamai vakarwirawo rusununguko rweZimbabwe. Vakati aiwa regai ndimbotaurawo tinzwe kuti zvakamira sei. Amai makadi? Tiripo edu makadiwo. Tiripo isu kuri sei kuno kwaMutare? Aiwa kuno kutsvene. Kutsvene. Handiti kuri kunaya? Kuri kunaya apo neapo kuchingotipawo nguva yekuti tigone kupinda mumaminda. Muchipinda mumaminda. Aiwa tinotenda. Zita rekuberekwa rizere ndinokuti? Inini ndinonzi Comrade Melta Nyakurimwa. Nyakurimwa iri isenemu yekuroorwa varume. Asi inini ndinonzi Melta Mureya. Ndiri mwana wekwaMureya. Kuchipinge uko ndokwandakaberekwa. Saka ndakaberekwa ndikakurira kuchipinge. Ndikadzidza primary yangu pachikoro chepamusha pedu panonzi paTuzuka paripo nanhasi. Nguva iyoyo pakanga pasati pane secondary, panga pane grade 7 chete. Takadzidza nguva yaSmith guys muRhodesia. Saka ndakazobva ndikaenda panonzi pachikoro mission. Ndikadzidza form 1 yangu ne2. Saka inini ndakazogumisira mu2. Nguva iyoyo taiti muJC. Saka ndakazobva paya kusiya chikoro. Ndobva ndayambuka Mozambique. Kwedu uko tiri pabhodha. Saka nyaya yekunzi makomerezi vari kuenda ndakabva ndayambuka. Ndobva ndaenda. Ikoko nyaya dzehondo dzanga dzavako. Futi dzanga dzakutoritswa. Zvokuti makomerezi tata kutovaona titombovabikirawo sadza.
ndozonoti aizvo kungobika zvezvi beta kunyasa kutoenda chaiko chaiko. Handiti kutanga kuuya makomberedzi vakasvika kana muchiri kurangarira chii chakaitika ipapo? Vakasvika pamba pedu kumanheru so tonzwa kamuridzo kuti ndini kwari kuridza kamuridzo. Saka mahunga ekuti kwane hondo anga ako so pabuda munhu 1 zvikanzi uya pano kuri vamwe mukomana anga ari pamba pedu. Mukomana ndobva aenda zvikanzi wandiza handi 9 zvikanzi vabereki varipi zvikanzi varipo. Saka ipapo tanga tina sekuru toti baba munini wababa ndisekuru kwandirika nambuya. Mai nababa vanga vari kuTriangle kwaishanda baba. Zvikanzi sekuru varipo. Zvikanzi alright ndinokumbirawo kutaura navo. Mwana ndobva auya zvikanzi sekuru muri kudiwa nomwe mukomana ari apo paseri apo. Yanga iri nguva yekuti chibage changa chakura muna February mwemo. Ndobva vaenda sekuru. Zvikanzi makadi baba. Zvikanzi ndinofara hangu. Zvikanzi baba inini mandiona panapa hamungandizivi kuti ndinani, handisi mwana wemuno, ndauya asi ndiri mwana wenyu. Zvandiri mwana wenyu tisu tiri kurwira rusununguko. Zvikanzi nasekuru ho. Saka sekuru vakakurumidza kunoti ho manje. Vanga tichinzwa paredhiyo Maputo iyai kambuka kainzi tonosangana kuZimbabwe. Saka taikafarira stereki taiti kana nguva dzacho dzakukwana tese taiunganira ngoimbwa manje. Zvikanzi kambuka munonzwa kaikai ndonyaya dzatinadzo. Isusu tiri vana venyu toda kusunungura nyika, zvatoda kusunungura nyika asi hatigoni kusunungura tega, tinosunungura nemo tichibatsirana. Sekuru vakati zvakanaka vanangu masvika. Zvikanzi asi sekuru zvatataura izvi hazvitaurwi mazvizwa baba. Vakati handidini handitauri vanangu. Zvikanzi mukataura munodini munofurwa. Imimi kunoku kunombodarika here masoja aSmith aya. Isusu taiti masoja kureva vaSmith. Ndo anga ari masoja. Nguva iyoyo. Kana sekuru zimotikari ravo rinodini apa rinodarika. Zvikanzi alright. Saka ivavo vari mumotikari vacho ivavo yatina basa nekuti murungu here kana kuti munhu mutema. Ndo vatiri kurwisa ivavo. Ndo vari kutotirambidza kuti tikusunungure imimi. Saka imimi ndo vari kutokurambidzai futi kudini kusununguka. Zvikanzi sekuru saka munodini imimi. Zvikanzi tinongovapfuura nepfuti asi imimi ndimi munenge makatisapota. Zvikanzi nasekuru ndinokusapota isei handigoni futi. Hapana zvandoziya. Zvikanzi imimi tikasvika pano tobvunza kuti zvakadini motitaurira kuti vapfuura vaenda neapa vambouya pano vakazotibvunza zvakati tikava tikakumbirawo tinokumbirawo chikafu handi muri kuona kuti hatina mabhegi. Sekuru vakati kanzi vanodarika nemotikari vayo handi vane mabhegi. Zvikanzi sekuru vane mabhegi shuwa akawanda nezvikafu mabhifi. Saka isusu chikafu chedu tinochipuwa nemimimi vanova ndimichi vabereki vedu. Zvikanzi sekuru zvakanaka izvozvo hatirambi regai ndidaidzewo mudzimai wangu. Sekuru ndobva vadaidza mbuya ndobva vataura naikoko vanhu vakuru isusu hatiko. Tikazona sekuru vaya nambuya udini wouya. Zvikanzi iwewe Melita tikati mbuya. Zvikanzi enda pamushapo pakarwa atete vedu pachisangaurwe motaurira muroora weipapo nemusikana weipo Julia muye pano. Tikati alright tamudaidza nechokuchoku. Zvikanzi ana mukoma vauya. Ana mukoma zvavauya vanoda chikafu asi chikafu ichi chinotofanira kuti imi ndimi munovadini munovabikira munovapa asi vati ngazviite private nekuti munouraiwa. Zvakanaka izvozvo izvo. Tavabikira chopu vangu vari 9 makomredi we ndichikutorimemba mazita aona nhasi. Comrade Gwazai, Comrade Motosimba, Comrade Sifasi, Comrade Mateu, Comrade Matimura, Comrade Inoki, Comrade Chisango. Right. Takapaka. Vati tigara ipasi. Tagara tadzidziswa manje. Kwazi mationa isusu. Mukaona kwauya vamwe vanhu vanoti tisu macomrades.
mukaona vakangopfeka uniform dzakangofanana zvakangonaka tinenge tisirisu. Saka mungwarire, haikona ngoti vanhu vanouya voti tisu makomrades imwe vatenda. Munotanga maona zvavakapfeka izvi hazvisi zvavanhu vabuda mumba here izvi. Isu zvedu zvinooneka kuti hatina kubuda paimba. Tikati zvakadini zvakanaka. Saka kubva ipapo makomrades vanga vakungouya. Saka futi dzanga dzakuchizorira manje dzichirira mumwe musi kuma10 dzorira futi dziya. Mbuya vangu manje ivo vaya manje kufarira makomrades vana vavo futi yairidzirwa sekuti kugoma uko. Mbuya vazvidzwa zvikazi ndivo vana vangu vaya. Saka futi yati karira ivo voti dindingura mfana mazvona. Futi yorira voti dindingura mfana varufarira kuti vana vavo ndivo kapa. Apa vanga vasikazivi kuti padhuze navo muchibage muyo pane musoja. Musoja yabva buda. Muri kuti kumai zvikazi ini ndiri kutoimba iyi. Kazi kuimba kuti kazi ndiri kuimba zvekuchechi kwangu vainamata kuguta kwaJehovha. Kazi muri kuimba zvekuchechi kwanyu. Zvikazi zvikazi chiregai ndisiye ndamutaurira mbuya. Inini ndiri munhu mutema ini. Manje muri kundiona hundi. Asi ndiri musoja waSmith. Zvandiri musoja waSmith. Imimi kana muchitaro zvamuri kutaura izvo muchinge muri kusapota magandanga munogona kupfurwa. Asi handidi kuti mupfurwe imimi nekuti mutoriwo mai vangu inini ibasa chete. Vakasvika pano vamwe vangu vari muzirori so pamba pedu panga pari parodha nditi vakabvunza kuti magandanga aripi. Munongoti isu hatitovaziva hatitombozivi. Kati ndopatakanaka kuchirohwa nehana manje. Kwazi mukataura kuti magandanga maaonaka munofurwa. Saka imimi munongoti hatitombovaziva. Asi vakazoya futi rimwe zuva vachikuda kukunetsai kuti imimi magandanga aripi. Munoti hativazivi vakati kucharira chii. Munoti tangonzwawo kurira kwazvo asi hatizivi kuti chii. Mukaramba kuti hatina kunzwa futi yarira. Hazvinambiki nekuti munenge madini mavinzwa. Tikati zvakanaka. Saka kubva ipapo manje vanga makomrades vachiuya vachienda vachinodza futi dzavo vachidzoka tichivawachirawo vamwe vaitoti tiruke musoro tovaruka kusvika isusu mweya wekuenda weyo wazototibata. Tikati isi takudi takuenda. Saka takabva tati pamusha pedu inini baba munini vangu vainzi Abel vaishanda kuTriangle uko vanga vatouya kubva kubasa. Iye Julia yauya mwana watete vangu uya neshamwari yababa munini yangu vanga vana ainzi George avanga vabva nayo kuChiredzi. Saka takuenda isi nemakomrades zvakanaka. Tabva tati kumanheru kuma44 tagadzirira edu tumabhegi twedu. Aiwa mutori zvakawanda munotora tushoma twokuchinja right. Tabva tasumuka pamba taenda tafamba takananga Mozambique. Tobva tafamba takabva kuma7 tichifamba kubva kuarea yekwedu toenda kunozi kwaMusirizwi. Pane rwizi ruombe runozi Musirizwi. Tobva tayambuka Musirizwi manje. Saka patakangoti yambu Musirizwi handiti tofambe panga pane road yebhodha yanga yakatogredwa nguva iyoyo. Yanga iri yekuzoda kuona kuti magandanga adarika rini panapa achitsika vachidini vachienda handiti. Saka tichangoti yambuke Musirizwi tabva tasvika parodhi iyai. Zvikazi nemakomrades itai kudai kutenderuka kudai kutarisa kwatiri kubva kako. Tobva tatenderuka tochifamba nenhende shure manje nerivhesi. Tikati chii kwechi. Zvikazi izvi tinozviitira kuti kana varungu vauya vakutsvaga kwataenda vanongofunga kuti taenda uko isu tadini taenda zvakanaka taenda uko. Tobva tasvika yambukei bhodha kanoyambukira kunosvika Zamchiya kuzasuko pane bhaisi rainzi Chikwekwethi paChikwekwethi. Tobva tasvika totoona kuti zvatochinja izvi zvasiyana nekumba kwatabva izvi. Pane makamaradha muri kuendepi. Tati nemakomrades kazi vari kutoenda kuhondo ivava. Zvikazi right kuZimbabwe kunei. Kazi nemakomrades munoti kune hondo. Tikati kune hondo. Tasvika pabhesi paya paChikwekwethi paya pane makamaradha nemakomrades edu vamwe vanga vakuwara kubvako. Tobva tagara tiripo 4 days.
vaya vatabva navo kumusha vaya nditi bva wadzokera vazi isusu taakudii taakudzokera imi mucharamba muchienda kwamuchanodii kwamuchanotrainwa nditi alright tatazoya kutorwa paya paChikwekwethi toendeswa panonzi paPochita Gogoi hatina umboswerapo tobva taendeswa panonzi paMachazi tingoriko kusaidhi kuChipinge kuna Sipungabaira tobva tabva paMachazi tobva tapfuura nemuSipungabaira paSipungabaira handina umborarapo takangopfuura taita straight kunonzi kuChibavava tobva tasvika tobva tagara paChibavava yanga isiri training base tagara tiripo paChibavava paya tione uwandu hwevanhu varipo vasikana vakomana zvatochinja manje sadza riya manje raakuita zvekulimitwa manje hakuna tii yataa takajaira hakuna sipo iya taguraniswa kapisi saka tainogeza murwizi mwainzi mabudzi rwizi runonzi budzi ruriko koko infekiti rwizi runotangira muChipinge mutauni rimwe zuva tiri panguva yekunodya chikafu manheru kwanyepera kunaya so tobva tazwa ndege kuti takawanda mataidyira mumakicheni kuyama makaita mugiraundi zvino ndege yabva yangokwira nerwizi kudai yakwira nerwizi hamene kwayakadini kwayakaenda makamaradha manje veFrelimo tobva kuti futi pa yabva yangonyangarika nguva tozonzwa zvikanzi ndege iya yakai yasiya yakanda box rechefu murwizi munani munabudzi saka mvura iyi yabudzi isatodini isatsamwiwe tobva tairega papanga chimugodo cheinjini ndochataa kungoshandisa sevanhu tatakawanda ndekamugodi 1 apa tatiri ma1000s tobva tagara paya tobva yakwana manje nguva yekuti takuenda kutrain vanhu vaizotorwa kubva kumakembiwe vachienda kunotrainwa somewhere vamwe kuTanzania vamwe kuChimoyo vamwe kuTembwe saka ndakazobva ipapo ndikaenda kuChimoyo ndokwandakaenda training camp ndobva ndasvika ndobva ndatrainwa ndobva ndapedza ndisati ndaenda kufront ndoenda paChitepo pacommissariat right saka pacommissariat panga pekunodzidziswa zvematongerwo enyika apo kwanga kwakunospecializa zvematongerwo enyika kuti zvigare zviri musoro ndadzidziswa tapedza paya nakuvhuu naComrade Vhuu pane vamwe comrade vainzi Comrade Muchazo vaimba sitereki vachiti ndirogidi vasikana vaimbopota vachiuya pacommissariat paya nekuti kembi yedu yepaChimoyo yanga iri kembi yakatenderedzwa ne14 bases saka ndapedza zvecommissariat zviya inini handisati ndaenda kumusha kufront vamwe vanofanira kuuya kotrainwa futi pacommissariat paipa ndobva tobva taenda paNehanda kuvasikana kucommissariat kuti atakasangana taenda paNehanda rimwe zuva manje mongoziva zveindiscipline zviya zvekuti munhu aita indiscipline ka ukaita indiscipline unofanira kurohwa ka taita indiscipline yekuramba kutumwa pito yarira kuti tiende paparade zvikanzi iwo neindiscipline iwe saka zvaune indiscipline manje mufanira kurohwa ndikati rovai henyu 30 kumagadziko ndikati alright apa inini ndaandiri battalion seguranza mazvona saka ipapo manje nenyaya yendiscipline ndakabva ndanzi chitora vasikana ava 8 iwo ndiwe chi9 which means ndiwe section commander ndikati zvakanaka pane chimende yenyu munoenda apo pane gomba riripo ranga rakacherwa retoilet ranga risati rasvika asi ranga radzika zvekuti inini handioneki ndikati zvakanaka taenda paya tosvika pagomba paya asi zvisati zvaitika
zvemusoko kuzobhumbiwa uyu kuchine mavhiki kumashure ndakati ndakarara ndane shamwari yangu yainzi Netsai aibva kunyanga takangoenzana pastructure so taitongopfekerana everything tichirara mublanketi 1 ndobva ndati Netsai zvikazi ndikati zvandarota vazi warotei ndikati ndarota munhu amirapo akati unofara here ndikati zvikazi wandiziva ndikati handina zvikazi aona ndikati zvikazifananidza ndobva ndafananidza zvikazi wandiziya ndikati handina sindinenge ndakufananidzai nababa munini hangu munin'ini wababa zvikazi ani wacho ndikati Amoni zvikazi ko babako ndikati munenge makafanana navo zvikazi ko iwewe ndikati ndiko takatofanana kuti ndakafanana nababa nevamwe vandotara zvikazi ndini sekuru wako kurotako apa sekuru vangu vakafa mai vangu vasati varoorwa mumba medu ndini first born mai vangu vasati varoorwa kubva kumondoroko sekuru vangu ndopa vakanga vachitoshaika saka mai vangu havatoziviwa ati zvaravavo saka ini zvazvitori pachena sekuru handivadi zvikazi ndini sekuru wako Amagogola ndikati alright zvikazi asi zvandauya hako kwauri muzukuru ndine chekutaura newe ndikati taura henyu sekuru apa ndaita sendiri kungovaiginwa munongoziva zvevana vanenge vangokura vachienda kumachechi nemuzvikoro kwavo sekuru vakafa zvikazi ndoda kutaurira kuti tarisa uko kumavhazuva kudai ndobva ndatarisa hakuna chinhu kachitarisa kumadokero uko ndobva ndatarisa zvikazi uri kuonei ndikati ndiri kuona moto vazi wauona ndikati vazi moto uyo uri kuda kupisa iwewe saka ndozvandauya kukutaurira asi moto uyu haukupisi ndikati sekuru zvikazi inini ndichazokudzimira ndichidai vachidzima nemaoko avo mazviona ndikati zvakanaka zvikazi asi moto usati wasvika ndichauya futi wazvizwa muzukuru wangu ndikati ndazvizwa ndikati Netsai ndo zvandarota vazi tobva tapedza 2 weeks sekuru vaiwaya futi kwazi ndofunga zvinezvo wakundiziya ndikati ndimi sekuru zvikazi shuwa ndauya kokutaura nyaya yedu iya haisati yafa moto uri kutouya asi ndakati usazobva panapa saka pavainditi ndigare ndiri pane zviuswa zvegirini zvakadai haubvi utsambobva inini ukauya uku ndini ndichazodzima wazwisisa ndikati kasi kana moto wava padhuze ndichauya futi ndikati zvakanaka sekuru musi wazouya boto mangwana acho vabva vauya ndikati Netsai sekuru vaya vatoya kana Netsai iwewe sekuru vako vakuda kunetsa uchapanduka iwe ndikati ndingakunyararira here ushamwari zvikazi amen saka takazoti tapinda pagomba paya tasvika mafoshoro edu tinawo mapiki edu tinawo ekochera hedu mugomba retoilet riyaso nekuti taizviitira isusu bondo taizvishandira zvinhu zvedu kana kumabharaki taiwaka ini ndikati chiregai ndichitanga inini kudini kuchera nditi mwekomeredi wanga aripo akati aiwa shefu hamungatange kupinda zveshefu isusu tiripo kubva ati kwete kuwira mugomba muya kuti achere ini ndikati comrade by order buda saka taitoziva kuti kana wanzi by order kunzi uchida usikadi dini buda hana kumbonyozera wakabva abuda ini bva ndati ndapinda mugomba muya saka kundichidai kuda kuti ndichereka izvangu zvese zvaguka ndani nungu kwabva ndatora foshoro iya kubva ndaiti kunobata kwacho pasi uku kwatinochera nako kubva ndaitsamirisa mumadziro kudai bva ndadai garira foshoro zvikazi nomwe shefu mandibudisa mugomba umwe asi matogara ndisandadaira kana kuti pasina masekonds ba ndabva ndati macomrades ndege inini ndiri mugomba ndakatoona ndege kuti wa adenga pandakusara kupedza kuti ndege totozwa bhambo ratobhomba paHQ kwindi iya mabhasi yese kwindi iya zviri kufamba sei tiri mugomba comrades vaya vanga vari panze ndobva vadini
watotanga kumhanya kwake apa mabharaka akutotsva maheri kupita atozara manje angova mabara angova mafragments changova chiutsi mwe comrade ndobva ada kuti ajambe kudai kuda kupinda pai mugomba mwe nguva dzakati achiti sveti kupinda kubva anzi chi nefragment panapa ndobva ndamuona ndikati comrade iwo hauzotombobudiwo muno yandikusomudza ubude utomhanye ndamubatsiridza pai wabuda waenda aminoti wakaenda nepinda vandasara ndabva ndarara gomba muya pasi kudai mamuri muna November saka uko kunopisa uko kana muri muna November zvaratanga kundirova manje ndaane dikita rangu dikita kuwedzera neropa racomrade uya saka nguva yandakarara pasi mugomba kudai mugomba handitika ini ndiri apa uyu ndio mudhuri wetoilet wegomba ndobva ndanzwa kuti kushinyira ndikati chiovha icho nguva diki vasvika pagomba paya ivhu riya ratinochera tichibudisa panze riya ukaritsika kudai rinodzokaka mugomba ka nokuti kwakusati kwanaka richidzoka chindiwira vobva vamira vaotarisa ukazena rogandangaro munhu mutema biyangu ndiye akatanga kudaidzira kuti fire murungu bva fire nato yake vachifaya inini mabara ake ka haana kundisvikira kundirova ndiri pasapa airova mudhuri ivhu richiondomoka richindifushira ini ndiri kutozviona asi ndaizviona ndisina kuvhura maziso ameno zvaifambawo sei vobva vadarika ini ndafushirwa ka pfungwa dzochishanda kuti ndibude nditize ndikati ndikangoita slight mistake yekuti pfakanyu vakadzoka vachazviona kuti masiro taita afushira munhu wedu uya hazvisisiri zveupenyu ngandirambe ndakadaro ndabva ndaramba ndakadaro ndabva ndagara ndakadaro zvinhu zvaitika kuma past 7 ka inini vakazoya vachizondifushira kudaro ka kuma 10 ndaswera ndiripo kuma 3 ngandibude pandabuda kudai dai kutenderera pakitchen pataibikira pagusinya pedu ndobva ndaona umwe comrade atosumudzwa papari padhuze totista tiri pana pagomba racho pagusinya papari paimba iyo mabharaki edu anga ari sekuti kumunda uko saka totoona comrade ari tobatirana kudai nevarungu vaya abva azi ukaandwa muchikanga chesadza rata taifumirisika kubika nzese saka zvakazotoitika zvikanga zvakutodini zvakutoboila vakandwa comrade indiri kuzviona ndikati kubva ndadzokera ngomba time ndikati manje kukazoita usiku saka nguva yandakabuda ndichidai ndikaona kuti mabharaki ese angatsva pese kwese yanga ya moto yanga ya chiutsi chega kembi hazvikomboreri ndikati nganibude nditize ndobva ndabuda ndobva ndamhanya ndakadai apane mubani muya maigara mombe dzedu dzekempi saka ndamhanya ndakananga kune mombe kuyako nyangwe sandaonekwa manje ndobva ndazwa bara kuti kubva ndati pana apa nepachibathroom bva ndati cover apa vandinotora cover patone makomrades anga atofa kudhara uku neuku saka vaya vakaona ini ndatora cover apa handiti kana vaiziva here kuti pane vafa kana vanga vasingazivi ameno havo asi ndakanotora cover mune vanga vafa bara richiuya richipfuura richinorova uri pamberi pangu bara richiuya richipfuura richinorova uri pamberi pangu bara richiuya richipfuura ndobva zvapera ndobva ndaramba ndiripo kuzoti dzakuma past 4
ndoona vazoti taramuke ndikati ini nganibude ndiende ndobva ndabva paya ndobva ndati mhanye about 50 meters vandasvika pane mombe dziya. Mombe dzanga dzatouraiwa kudhara kuseni, saka mombe dzauraiwa dzakazosiya dzateerwa ma-antipersonal umu memombe mumakumbo muno. Saka ndakaenda kotora cover nei nemombe. Ndobva ndadai aizve pamombe zvane tutambo twered tumwe tweyero ndoido za-antipersonal. Ndobva ndasumuka ndakamhanya ndakaenda ndobva ndasvika pa depression yanga iri nzira hombe yekuti tikabva pakembi pedu kune Handa pataizobatanidzwa nekembi yekuchaminuka nechindundumaho. Saka ipapo tainochera mvura yekugeza, saka munhu waisaingodarika napo. Saka pari panhu pakatsvukira zvokuti panoramba pachidii. Ndoona makomeredzi akafa, magaba akati guduru emvura. Mvura yanga yabva kunocherwa uko yekuti vageze, vobva vabhombiwa vachibva kunogeza vasati vatogeza. Inini ndo pandakabva ndati pamakomeredzi aya futi cover ndiripo ndoda kuteerera kuti zviri wafamba sei. Ndotoona varutouya varutouya. Ini ndiripo kamukati mevakafa vaya, ini ndiri mupenyu hangu. Zviya hama dzangu zvinonzi ndakangwara kana training kunyepa ndimwari. Vabva vasvika vabva vaerenga 1 2 3 4 5 10 vonyora mukabhuka. Ini ndiri kuona hangu zvikanzi vaida kumeka sure kuti vafaire. Vauya jombo nemajombo avo anditi kutsika vatsika vasvika pandiri mani. Ndava ndazi musoro andina kana kumboti bwai maziso kana kumboti fema andina. Ndakaita flat semunhu akafa, ndatsikwa musoro ndaramba ndakadaro. Asi aindiramisa ndakadaro handichizivi. Ndapedza training asi handifungi kuti training. Wabva kuti umwe wacho manje nejombo kundikika, ndobva ndakunguruka ndichienda uko. Anga ari uko manje uko okika futi, ndobva ndakunguruka futi ndichienda uko. Wobva vandisiya ndiripo, wobva vaenda. Zuva rakunyura manje, ndobva ndati inini nyari panapa ngekuti ngandivavarire kubuda mukembi. Ndo zvandingatoita, ndobva ndafamba. Saka bhesi redu rainzi zvido zvevanhu, paigadzirwa motikari zvido zve1A. Saka pachabva ngogadzirwa zvido zve1 2 mumagaraji futi kwaigara motikari. Papa motikari yainzi Fiat tsvuku so. Ndobva ndati ndatosvika kuzvido zve1 2 ini Fiat iyo iri kutotsva iyi. Vita ndidai tidhaivheti. Nguva yandiri kudhaivheta kudai anditi apa ndaoneka. Ndobva ndazwa kuti bara manje. Zvino sheti yanda ndakapfeka zvandakaita zvezvi ndandisina chimwe chinhu mukati. Ndane sheti yangu iyi kai nebra chete. Kola iri ranga radai so mira kudai nedikita neropa riya revamwe riya. Saka bara riya rakaribva rati robva rarova ichi chesheti ichi. Ndobva yabvira ini ndakapfeka ndiringomhanya ndiri kuenda zvangu. Ndobva ndonoti hembe yatodini yatotsvakai. Kubva ndadai kungobvisa so nongotitsveya kubva ndamhanya. Iyo payakasara ichipfuta sheti manje. Ivo vaiona sheti ichitsva vachiti munhu aripo, sokuti kwakutanga kusviba. Vachiti munhu aripo, indanga ndisisipo. Ndobva ndati mhanye kwazopiswa manje. KuMozambique kune imwe nzvimbo mukembi tasikabvumidzwi kutambisa moto. Saka miti iri ikoko yaingoita matwigs aya
achidonha pagore, uswa hushimera, matwigs achidonha, mashizha zvoita stafu kuita mutsakwana. Ndo ndazosvika pandakasvika manje, pandati Pronopost and Turkey. Pandiri apa apasati patsva apa. Asi uko manje motori to nyika bishana zvidini uchiuya. Inini ndikati ndoita sei? Ndingambodzima nei? Fandati nemaoko manje. Pfungwa dziya dzekuti kuna sekuru vakati ndichazokudzimira sadzauya. Ndichiri muchidima zvangu. Apa makudzima madzimira aita sekuru moto. Ya. Nemaoko angu. Uko andina hembe kandi ne brush chete. Ndichiti zvimwe zvichiti tsati zvichindiwira. Ndadzima moto ya watu nini? Watodzima. Ndikati pfungwa mangu ndo pandakatanga kuti pembeno. Kunga munarubva muhope. Ndikati azvisizvo zvakatarwa zviya izvi kuti ndazokudzimira moto. Orai. Ndobva ndazobva paya. Yanga yakungonyaya kubuda mukembi. Ndati fambe pano nekurwizuku. Ndaona vamwe vana vadiki. Tati padhuze nechikoro kachindunduma chandataura. Mupango pane vana vadiki mazera ese. Vana vai vandoona vatofara vataonawo comrade mukuru. Asi comrade ninge wakwara, comrade ninge apfurwa afa, comrade ndikati chitonyararai. Ngatiende. Takuenda. Tasvika parwizi svika comrade nenyota. Vaona munhu mukuru svika tine nyota isu. Ndikati ngatichidi parwizi apo. Ndopa taisukira motikari dzemukembi. Taipa ziyo tinosukira pamotikari. Saka sekuti mamuru muna November mvura yanga isati yanaya. Mvura yataisuka mota iya yaizoisa zvima diesel zvima oil pamusoro pemvura paipa. Saka ine ndobva ndasvika ndobva ndakotama kuti ndidai so kuvhura kuti madhizera ataramuke vaone kumwa vana vasati vambodii kumwa mvura yanditi kamwana kadiki una kam 6 years zvikazi comrade fodyai kuZimbabwe. Ndikati wati zvikazi fodyai kuZimbabwe. Nditozongoa ndikati cover vana vaibva vati cover mamune nhokwe pakati paruware asi masaidi mamune nhokwe munoziya nhokwe dzedze cover netwana tuya shuwa votodarika varungu vaye twana tuya kana kumboti bofu ndangona metero dai vana kashaya unochema vadarika zvakanaka saka comrade toita sei ngatiende tibude mukembi kamwana kati comrade imamusina sheti be muzviziya ere ndikati ndikuzviziya kuti handisina sheti kwazi sheti yaende ndikati yatsva ndikwazi zvino inini yangu hamukwani ndikati handikwani apa ndandiri mudhafu futi nyarara itende tafamba taona mwa comrade vakuvara vari kuchema vana vaya vakati ngatimutakure comrade ndamubereka vana vadiki havana simba racho ndamubereka famba tasangana futi neumwe comrade anokuvara uyu tasangana tikati tawanda takubereka comrade zedu tafamba tazosangana neumwe manje akanyatsodini kuvara arohwa panapa aita akafema kudai apa panobuda mafuro apa kuti mweya waibuda neapa akada kufema kudai mweya uyo ubuda futi newo akati macomrades inini ndisiyei nekuti unoona vana vese ava munavo ava vangatozopfurwa ivo vanga vatoswerawo zvakadini zvakanaka inini kutomirira kudini kufatika kuti comrade hazvingaiti kuti ngakusiya mwoyo unorwadza yati kutakure saka todi saka ndakapfeka sketi anditi mukati macho ndine mutrousers kuti timutakure haatakuriki apa pakakwara neruoko ini bva ndatichimira imoni ini kwabva ndabvisa trousers anosara nesketi uku ndine bra chete kangu kuva ndikatora imiti vatora miti vatati 1 gumbo retrousers pamuti rimwe racho futi pamuti
abudira kuno ku West kawo vanhu vobata yato stretcher bed kati ngatitakure comrade tiende toenda tafamba oti ngatimbozorora tozorora taona futi umwe comrade futi vanhu vakakuvara mugoma ubwo tamutora futi taakuchiwanda manje group riri kudini group riri kuramba tichiwanda tafamba nyamba isusu zvatazosara toatakwaka kukembi pane povhu yanga ichitozviziva kuti tirikutoya kuzodini kuzoatakwa tasvika pane umwe musha tikati ngatikumbire mvura tipe comrade wedu murwere uyu tatatufamba ndingati kubuda mukembe kuti atane 2 kilometers taida kukumbira mvura tichinoti mai wei kuda kukumbira mvura kudai mukadzi weipapo weipovhu Mozambique watanga kupenga zvikazi makomrade imimi maguma mwamuna wangu uyu ndakamubvunza mwamuna wangu enda unobvunza comrade Mombe kuti Zimiti ari kuuya arikuda kupedza vanhu vaZimbabwe akaramba mwamuna wangu mutengesi ina handisari pano mazvona mukadzi yanga akutoramba kusara pamba pake manje akutya murume kuti zvandakambomutaura zviya kuti varungu vake saka kuuya kwakaita kuzoatakwa kwakawo vanga vatomboita zvimazuva saka ipovhu iyi yakazozviona saka mukadzi uyu akati murume wake enda unoudza comrade Mombe comrade Mombe vataurire vana vaZimbabwe kuti ndo zviri kumurume kwakuramba amenitwanga apowo nemabhunu todini zvikazi arimo murume wangu kumuchato kwemusha wavo kudai kwakasimwa mifarinya mijumbuya asi futi murume wangu pari ipapo futi varipo varungu papo apo kwazi varipo makomrade akatinga tusiye varungu varipo ande ipapo vaenda iyewo manje varungu vai manje zvavaona tishuya anditi kwautotanga kudini kuridza futi aya makomrade akati ishwakai saka futi dzadzazowanda kafuti dzadzaraswa mukembi dzadzaraswa futi dzimwe takazitadza kudzitakura varidzirwa kufiwa nekusafiwa ipapo hatina kuzviona tobva taenda mai Maria vaya kwakutiteera nevana vavo kwatiri kuenda vakutya murume tafamba mukomrade airwara aya svikazi ngatizorore tobva tazorora kubva angoti kekupedzesera akati makomrade pamberi nehondo vafema kwekupedzesera endai mberi nehondo kutomucherera zvemusango zvekuda kuenda izvozvo tasiya tamuviga comrade isusu takuenda tasiya pano asi kana nyika yasununguka tinozokutora taenda Pungwe tichifamba kuenda kunozi kuGondora tichisvika kuGondora ndokwataizotambirwa nemotikari dzaiuya mashefu edu vanga wako vana comrade Tongo ava vana comrade Nongo ava vanga vako kuzotambira saka inini the moment ndakawira mugomba muya vasikana vanga vari pamusoro paya vaiziva baba munini wangu andaiti Amoni vaya vaivaziva vaigara kumudzingadzi vobva vaona baba munini wangu zvikazi mwana wanyu watofa watofira mugomba votaura baba munini zvikazi sei zvikazi hapana zvokutomboita atofa zvazorai saka pandakazosvika pagondora ka kwakuedza kwakuoneka kuti uyu munhu ndiningi uyu baba munini vaya varipo pane vamwe vobva vandiona kuti vakati uyu unonga mwana wangu uyu kuti vachazvitambira kuti mwana wangu zvaramba inde pandakavaona ndikati zvauri baba vangu ndoda kuenda kwavari kudai voburikira kudai nyambisa baba vari kutiza vachiti mwana wangu akafa nezuro ichi chachipoko ichi muri kutizei baba iwe ndiwe Melta ndikati ndini basi mwanangu ipapo baba munini vangu yoto ndiwo baba anditi vakati baba wangu amagogodla mandisunungura vachitaura vakamira ipapo mandisunungura ndikati zvadi zvikazi mama wako vakamutaura kuti watofa mwanangu ndikati baba handina kuzofa ndakazobuda
vatangoti ipapo anga amanyama amiri nerungu kwakwatakwa kukempi. Taenda patakanogara pagondola zvedu. Tagara tiripo Comrade Mugabe ndobva vazouya kuzoita rari nesu. Ndovataita rari vachitibatawo maoko nezvakazoitika masori makomrades kuda kwomuwenga asi zvinezvi hondo yapisa kumusha. Zvakanaka. Saka mungoziyawo makomrades tawandisa manje. Mugondora muvhira kamutaundi kam. Azvizoiti bama. Tikachibva imoende kunozwi kuNchope. Taenda paInchope ngatiti isusu tinoti pa crossroads kana tiri kunoko. Panoti road inoenda kuTete, road inoenda kuMaputo, road inoenda kuBeira neinodzoka kuChimoyo. Tosvika paInchope paya sango. Panapa ndo pa campaign panapa. Battalion nehanda munoenda nawo kuChaminuka takawira battalion yedu. Atatanga kugadzira mabharaki kutema mitedu unodzura uswa wedu wanga usali wakoraka muna February wanga uchiri kudiki kuti uswa huya kupfurira chi mabharaki 3 days tiripo paInchope tatowaka mabharaki tatopedza atisati tatoraramo kwanzi zvanzi chibva ipanapa hakuna umira mushe saka takuzviziva hedu zvekuti kana kwazi hakuna umira mushe ihondo chete tabva paya tatorwa taendeswa kunozwi kuDoroi manje kurefugee camp. Saka isusu upenyu hwekurefugee camp nehwekumilitary camp uku zvakatosiyana ka. Hatina kuzvijaira hedu zvoku. Todini. Tinorova manuvha. Tsoka chaidzo. Kudzoka. Tarova manuvha. Tsoka. Gondora kuya. Tabva tasvika Gondora zvikazi nemimi. Paita patown pavilla. Chendai munovhura camp nyowani kunozwi kuPungwe 3. Vataenda kuPungwe 3. Pungwe uyo anobva paHonda chienda uko kwacho kundo kwatakaenda. Tavhura camp yedu kuPungwe 3. Zvino hazvisina kutombotumirira zvakanaka. Azaiwa hazvichaiti futi paPungwe paya. Ngatichingofamba nenyika. Takufamba tichiteedza Pungwe. Saka kana muri uko muchiteedza Pungwe kukwira ka. Mutoya kuZimbabwe ka. Nokuti Pungwe anobva kuZimbabwe. Tera Pungwe uya. Taita kuti masikati kudai. Takarara totora cover. Atibiki. Manheru. Tabika chop todya topinda munzira toenda. Saka rimwe zuva futi tumufamba kweduko. Tukureda kuenda pakambi panonzi pamabanana. Sekuru yaivoya futi. Kuhope zvikazi wandiziya ndikati zvikazi izvozvi zvandisi kuda kukudzimira moto. Handikudzimiri. Asi ndoda kukurarisa, ndoda kukuradzika iwe. Ndikati sekuru vada kuti chirudzi zvika ndati ndoda kukurarisa. Handikudzimiri moto asi ndinokurarisa. Ndikati alright sekuru. Ndichingomuka kuseni ndobva ndarohwa nemusoro. Ndabva ndarohwa nemalaria. Iri serious yachacha. Kunyanzi mapirits. Kuboilisirwa matombo kudai kana. Kanze pamabanana paya tasvika. Makomrades anga aripo echisikana pamabanana paya anditi vatobvawo futi nenyaya yekuti hazvina kumira mushe nyaya dzehondo. Pauko kunana Mavhonde uko. Zvikazi ngatibve pano timboende kukava. Tobva tabva. Tarara tichifamba isusu hedu madwende zvetaingo pamwe watakurwa pamwe wafamba. Tosvika zvikanzi ngatimbobikira madwende porridge. Padhuze nerwizi so. Tobva tangozi wanga asisiri Pungwe ba. Anga mworwizi manje. Vachida kutanga kuti kamo inini ndobva ndazi madwende zvakaita pachimuti icho. Kubva ndaiswa ipapo ndobva ndaradzikwa nekakitibhegi kangu. Porridge raso tiramboibva. Kachiutsungo titoro mudenga chete. Tizwe kwindi pamoto ipapo. Chachi futi hondo futi ndege tsiga. Vanhu vorakashwa. Indini ndiri kurwara malaria. Anditi andigoni kumuka. Andigoni kukambaira kuti nditsvage amwe makomrades. Ndiri ndakai ipapo. Ndakangorara. Kubva mangwanani kusvika nya. Kubva mangwanani kusvika nya for 6 days no food no what. Ndakarara. Kuradzikwa kuya kwaitaurwa kuya. Ndiko ikoko.
kuzoti zuva rechi7 ndakuzvika nenge kai kakusimba kuti ndiri munhu. Ndobva ndamuka ndobva ndati kambairi. Ndobva ndaona kwese kwakati kumavhunde kwakuri kusango manje. Vadini ndozwa makomrades kutaura. Ndikati pamwe chivarungu apa pamwe masoja asimidzi. Ari kuti comrade uyu anga ari apa pastores apa. Ndopa akatobva atofira paya. Vamwe vari kuti pane murwere wakasiyiwa apa. Ngai timbomutarisa to. Nyangwa murwere ndini. Ndikatanga ndibona soterera. Ndizve apa pane makomrades akapfurirwa apa. Vatoripo apa. Tivadini tivatori. Indopa ndakabuda pachena. Ndikati makomrades. Zvikati comrade uri mupenyu ere? Ndikati ndiri mupenyu. Zvikati kwazi pane murwere akasiyiwa somewhere panapa. Ndikati ndini? Zvikati ndiwe. Ndikati zvikati taita ngoni iye ndiye akatodini? Atangwa ndikati iwe. Ndini zvikati ngatiende. Sikaenda ndasimba nemararia. Saka kune inozi searching light. Yaiti anga ari manheru. Ikadhurwa the moment yainoti pa anditi iwo maziso ako amene zvaanoita apa unopa unofanike mugomba rakadzika kana kuti pagomo rakadai aiswa masearching light ava vakati stand still ramba ukamira panzvimbo zvobva zvapera vataenda. Saka zvakuchiti nzara mazvona plus kurwara kwako akutopera asi nzara yanga yazondibata manje ndakuchinzwa manje. Ndatorwa nako pona mukomedi choganogara kwa tafamba tasvika pamusha pavamwe baba namai havo go kasvikai tasitauyawo panapa tine murwere wedu azi mukameredi pano hatina chiro tiri kutotika futi kuti vanhu vekumusha kwenyava vakaona tiinemi tinourayiwa futi vazaiwa tipei chekuti murwere wedu adini adyi. Saka pano hatina chiro tina harwa basi. Harwa yaitaurwa idoro reshuga raonesa butu rechibageri yambwezviya woisa shuga zvowira hamene zvavanozoita. Saka pakumwa kudai zvinenge zvingotapira kunge maheu here. Zvikazi nachoga iwewe harwe ndiyo kuzomwa panapa. Ndikati upenyu hwangu handina kumbobata chinozidoro handina hangu. Zvikazi toti hondo yakusiya malaria yakusiya wofa nenzara zvinoita zvakadaro imwa ndabva ndamwa zviri kutapira yasa ndozozwa kusvotwa zvikazi mupe mufarinya wamenywa. Inini kusaziya ndabva ndadya nechimudzi chacho chepakati chemufarinya uya unorutsisa kauya ndozwa zvichambonditi mushi ndarutsa zvikazi hawa tosimba iwo tovataenda. Saka anga anguri mazuva ehondoka tatine futi yedu yaizi tengi. Taizviziva kuti mune futi yedu inozi tengi handiti. Saka tengi iyi yainyanya kukontroliwa neFrelimo yekuMozambique nemandugu ekuTanzania ameno tikawo hondo kwavo iko kwanditi vakasvika pakubhombesa tengi manje. Saka kana tengi ratobhombwa ndo chombo chataitemba tengi rabhombiwa chekuchaita hapana. Takungofamba zvedu kungodaro tazotorwa taenda kune imwe kembi kunozi kuDoroi. Pandakamboenda futi kuya tikatiza kurefugee camp zvekudoroi tatiza tadzoka takananga ukoko futi kunge tiri kuenda kuPungwe 3. Hondo ye6 days yemumavhunde yeoperation yadini yadarika. Isusu mai taingoziva kuti kana hondo dzichikuvara kudai tiri kwanditi kumusha chiri kutsva. Saka taitofara manje. Saka tatane shugu yekutoenda kumusha kwacho kuhondo kuti zvipere. Zvikazi kuda kuenda kobhumbiwa kembi inonzi kwaRuda. KwaRuda ndokoko kudhuze nekumavhunde iri uko. Saka ndiko kudhuze naanani uko.
ana Ruda Kembi yacho yanga ine mbiri. Tikati chiripo kuenda kwa Ruda. Apa inini pachimoyo pandakadonhera mugomba paya. Ndichidonhera ndisi kupinda ndega. Ndakaikuwara musana we. Ndikati andina basa nazvo kuti musana unorwadza. Ndakatorapwa zvikatopera kubeira. Ngatitakure makasha tidini. Takura makasha. Taenda. Yarohwa Ruda Kembi. Yarohwa Ruda Kembi. Yarohwa Ruda Kembi. Apaka? Indiri kumiri ari kuhondoka. Hapana chandaimboziva kuti ikoko kwaruda ikoko kwako. Ndokwandichazororwa. Ava Meuta kuhondo manzi comrade Ana tichatonga. ava comrade Ana vari kurova hama dzemurume. Ya. Zvazopera zviya. Saka inini manje chandakaziya pachimoyo pahondo ndechekuti ndakadonha musana wangu ndikaita kunika so. Anditi iri ronda iri andinyasoziva ndakapfurirwa papi. Asi ndakanorirapiwa kupi kubeira ndokusara fragment riri momo. Saka all along ndakagara ndine fragment mugumbo iri. Anti munoona iri ronda iri ndoro ndakapfurirwa ndikuhondoka. Munozviona ndiri kudhara iri anti munoti nyowani iri fragment rakazobuda 2023 apa last year but iri kutozongotorega pamadzura vakatobva 2023 saka muri kuona pakaita panyowani kudai. Saka ndabva zvondo zviya zvazodini vazozi aiwa ceasefire. Mumwe mwoyo kati kuenda kupi varungu kwe tozonyatsokuzvitoonei. Vazi aiwa vatoenda kosainirana kuLancaster House. Wow, zvakazi mukomedzera kutobva musango wai. Toenda kupi Assembly Points. Tikati tozongonzwa. Tiri mukufara kudaro kuti kwasizifaya ka shoko rauya zvakare. Makamuri emergency Peter chararara. Tauya zvakazi komwe tongo vafa. Kudai futi tiri kufara kuti zvatopera kacho. Vazi komwe tongo vafa vaita accident nechipembere. Vachibva kuLancaster House. Maiwe. Ndozvaheri. Vatazouya kunoku. Vatatakurwa kuuya. Inini zvikazi makomezi echisikana kuGoromonzi noko kumanyene kudhuze nekuchivuko. Ndika ndinoenda kuGoromonzi. Vataenda kuGoromonzi. Tagara tiriko. Tatangofamba kuenda kuona ana mai nevaberekiwo. Tidzokera hedu kupi kuKembi kwedu. Apa tata ane pfungwa manje kuti ndine mubereki. Isusu comrade takambosvika panguva yekuti kana ukanditi mai vako vari kupinda iti ina ndivazivi handina mai. For sure ndakandisina. Mai vangu anga ari comrade uri padhuze neni. Anditi? Kana kunzi unoda kuenda kumushayiri nhasi ndaiti handidi. Ndizoenda nyika yasununga. Kana kurota kuti kune chinozi baba kana hanzvadzi kana chii tanga tisina. Taingoziva zvehondo. Takasvipa extend yekuti inini ndiri comrade, imi muri comrade. Uyo ari comrade handiti. Taigona kutogurirana hwiza one apa kuti tidye zvakaenzana. Zvakafanana. Kuti tisafa. Mangai kwautoerengerana kana ari 3-3 kana chibage chimbishi taitsenga isu. Tikatumwa kotakura chibage chedu chesadza tombohafura toshena. Iwo kana waita 3-3 taipana kuhondo. Takabatana kuita vana vemunhu umwe. Zvino isusu handiti tatiri vasikana. Tine nguva dzeduka dzekuteera sevasikana handiti. Asi kuhondo pane nguva yekuti waingoona kuti gwa 6-8 months hapana zvaunoona. Asi tanga tisingatyika. Nokuti ndaizoti kana dai ndisina hangu kuteera ingava nhumbu yabvepi ini ndisina zvandakaita. Ameno zvazviri. Saka ndovamwe masituations atakapindana nawo isusu. Paunozoti wakuteera pacho manje zvishandiswa zvekushandisa tanga tisina isusu.
taitorarama nemashizha emugodo uyo muti unonzi mugodo uyu ndo mashizha taishandisa kuvhara ropa kushandisa semapedzi isusu kana yangu yachirimo chekuti mashizha emuti uyu akawo anooma udonha pasi anditi tainomatora tomanyika mvura kuti apfave timashandise. Saka mukoma hondo aijairiki zvinhu zvanga zvisina kujairika. Tikafunga matakapindana namo zvinenge tiri kurota kana kuti ndiri kuverenga novel asi ndiyo reality iyoyo. Saka asi nhasi manje pari zvinezvi ndakapindana nematambudziko akadaro ndaivavarira kusunungura nyika yangu. For sure takaisunungura asi panazo nditi batei fanika inini ka ndepekuti inini zero rangu rinei nemasituations andakabva nawo ndinosika ndakamira paraini apo ini ndichimirira puwa mbeu 2 kgs ini zvinondibatai ini zvinondirwadza ini handidi kunyepa hangu. Kodzero taifanira kupuwa kodzero sevanhu vakashanda tikakuvara sezvandotaura. Kana wakauya hake asina ronda kubva kuhondoka asi wakakuvara mupfungwa make makatokuvara. Zvikafu zvataidyaka zvakatotikuvadza. Takadya zvimwe zvinhu zvisingatsananguriki imi zvokuti ndikakutsanangurai kuti ichi chinyama ichi munotanga machinyika mozochikwatisa stereki mozochidya amungatozvizwisisi. Asi isi takadii takadya zvimwe zvainzi zvimabutternut zvimabutterscotch zvakaita zvinge zvimachokoleti zvakaita machokoleti zvaizvo izvo zviri zvimukaka zvakaomeswa mazviona zvese izvo taizvidya kuburikidza nehondo nenzara ka but zvaizotitisa imwe diarrhea isikakomboreri diarrhea yakashata. Saka matakapinda mukoma munorwadza kutsanangura. Inini kana kuvana vangu so handitauri sure handitauri. Vazukuru vangu vanombozama kundinyengerera. Takamborwara chimwe chirwere chainzi rheumatism. Rheumatism iyi ukamira kudai izvi zvinenge zvisina simba. Izvi majoini anenge asina simba. Asi pakutsanangura kwazvo kwaizi lack of iron. Saka vati ukasumuka so uine rheumatism handiti ndikamira panapa ndinomira ndakabalanza kuisa gumbo uku neuku ndokundigone kumira kana kuti simba handinaka. Saka ndikazoda kuti ndifambe kubva panapa kuenda apo pane munhu ndofana kutorova kamwe kaspeed kekutomhanya kuti ndosvika kuti ndichimira ndega zvanga zvisikamirika handiti ndachikotanga ndatomubata manje munhu uya ndikwanise kudii kumira ndomira. Saka vaizoita dzimwe nguva dzekuti vaiti ukasumuka kudaro waiona munhu achidai kutamba. Saka takazenge takuchirwere icho chinonzi mahurricanes nekuti handiti nguva kune chikwata chevaimbi vainzi mahurricanes vaya vaiimba na the rainmaker vaya. Saka munhu aingotamba achingodai achichidii kana adaro manje abatwa nemahurricanes handiti aihukura kuti munhu akahukura zvaari kuita izvozvo kuti akadonha pasika obva atoti ngwi kurumashi mazino. Saka pamwe aibva azviruma nei kwautora sipuno kana chimuti kudi zvatakasangana nazvo kuhondo mukoma. Saka zvinhu zvinotibaya mwoyo asi hapana zvokuita nekuti taivavarira kudini. Saka tinomboti pane dzimwe nguva dzatinonzwa vanotaura zvavo vana ava vakadhakwa vemaguka vachiti
endai maidzosera kwamakaisunungura iri tiende koisunungurawo isusu tinongoti Mwari varigirire havana zvanoziva havana zvavakaona dai vakaona vangadai vasingakwanisi kutaura zvinhu zvakadaro zvinorwadza kuti imimi hamuna kudzidza imi makombedzi haana kufunda nekuti kuenda kuhondo unozoti handina kufunda sei kuhondo ndaimboenda koitei handi kuhondo ndaienda kofunda kodzidziswa zvehondo saka munhu anozonditaura kuti inini comrade haana kufunda handina kufunda sei ini ndine dhigiri rehondo ndine dhigiri rehondo ini saka ndozoti handina kudzidza sei kudzidza zvokuti chete handina kupasa uzowapasa nema-A kana ma-B asi ndichiziva musoro mangu ndine dhigiri rehondo ine dhigiri rehondo ini ende ndinoziva nedhigiri rekupoliticize nokuti ndakaspecializa politics pachitepo mazvona saka ndo nzira dzatakafamba nadzo izvizvi ndakazokwanisa kuwanawo kamunda kangu pamhiri apo kadiki hako but zvishandiswa zvekushandisa umundo zvoshayika futi saka ndo pamunozozwa ndakutaura kuti ndochirwadziwa koita line apo yekulainira 2 kg seed toti kuregera zvitori nani nekuti ndikazozvifunga kuti ndingalainira 2 kg inini kana kuti ukadaidzirwa meeting paita rari kwaMutare kana Harare kana kupi ndoswera ndiri paraini kana kuti takaungana handiti papressure chitsikirirwa nevana vadiki kutsikirirwa 1 box rechicken ini ndobva ndatozvitora kutambudzika kwacho kwadini kwatondinyanyira kaini ndobva ndatozvidzikisira kutanga ndazvidzikisira ndega vanozotidzikisira vozotidzikisira asi totanga tatozvidzikisira ndingasweri ndichibvumburudzwa nepwere kubvumburudzirwa bhokisi rechicken ini pano rinondibatsire gondo ndakamborarama naizvozvo saka zvinhu zvinoti tibatei nekuti tikatarisa kudai hatina isu nhaka yatoda kusiyira vana isu chii chatoda kusiyira vana vedu tichiti iyo ndiyo nhaka iyi ana Smith vaisiyira vana vavo mapurazi avanga vakatorera ana sekuru vedu isusu handiti vekwaHitler vakarwa hondo yaHitler vaya vakapiwa migove vakazopiwa iwo mapurazi kuti vanga vakarwa hondo iyoyo zvino isusu kodzero dzedu handisi kuziva kuti zvinombokanganisika papi kukanganwa here handizivi kunoita kuti isusu tibve tamainaswa kusvika pekuti comrade anoita siri munhu so tiri vanhu vanofanira kuti tiremeredzwewo isu tichiremeredzwa vabereki sekuti hondo takasunungura tiri pamwe chete nevabereki asi manje mabatiro atinozoitwa manje atizozvione dumushi chiti ndo nhoroondo yangu yandingakupa yehondo ndina vana vangu inini ndaka ndine vana vangu 6 2 vakatisiya saka ndasara ne4 1 muhombe wacho musoja umwe wacho aiteedzerana naye anga ari nesi akashayika 3rd born yacho musoja umwe wacho ndinaye hangu ndinorima naye apa last born yacho musikana ndi medium ndi teacher asi chaicho chandinoti nhaka yekuti ndakarwira nyika chekusiyira vana vangu hapana zvokuti nekufamba kwenguva vazukuru vedu isusu vachatotiti imi makamboenderai kuhondo imi izwai vanhu vanotaura kuti makatiza chikoro nekuda kuenda kuhondo muchitiza muchida kufunda muroora wangu unonditi mama muroora mukuru dai mama imi musina kuenda kuhondo mungadai muri minista imi makangwara imi vakangwarirai baba imi mungadai muri minista imi asi makaenda kuhondo indotomupindura ndaitoenda kosunungura iwo kuti ugarewo zvakanaka kuhondo makaenda mini makore mara ndakaenda ndini pagore rechi18 madzoka pamamuchira nyaya yechironda changa singarwadzi chinorwadza nanhasi rinotorwadza rinorwadza rinotorwadza zvokuti makadhi angu ekukiliniki ka anongoti right leg neback yake ende munozvirapisa tozvirapisa nekuzobatsirwawo nevana zvenyu asi kwati munenge muchitarisira kuti zvibve hurumende yaifanira kutirapisawo zvepanyaya dzakadaro vana vanokurirwawo nai upenyu hwatiri kurarama ka pamwe uhweduka nguva yatakararama hwaitove nani
iye zvinezvi kuti uendese mwana kuchikoro zvinhu zvakaoma. Saka unotoona kuti mwana ane chido asi zvakatomuomerawo. Makaenda nawo chikwata uchibva kuchipinge kutanga mese makadzoka? Pamushapedu isusu baba munangu vandakaenda navo vandati vaizi Abel vaya havana kudzoka vakapfurwa vari paanti air paChimoyo. Ndo pavari papana naso kasvika paChimoyo zita ravo riripo pabhodhi paya. Nevamwewo vemunharaundawo havanawo kudzoka asi vamwewo vakadzoka. Vamaifamba navo pamakambofamba navo apa vachiri vapenyu muchiri kutotaura misi? Netsai akafa. Netsai wandaitaura neshamwari ndarota uya akafira ipapo paChimoyo. Tatisingatoziva ndaibva kuNyanga ndaibva kuChipinge asi akatoshayikira paChimoyo. Vamwe tinosangana makomrades atakamboonana kunana Chibawa kuya kana kunana Chimoyo kunana operation ipo papo tinosangana hedu. Takuzondotowo mazuva ano uchiti kuzoti comrade Ninga akashaya pakati paya comrade Ninga akazotiwo sokuti makomrades aringoshayika comrade Ninga akazoshayawo asi vamwe tinovaona tinavo. Vamusora nenyaya yasekuru vamusina kumboona asi vaiuya kuhope kwenyu. Midzimu nemasvikiro vaibatsira zvakadii from your experience imimi makanga munyatsorira? Inini kutobva pana sekuru wangu ipapo handii ndandasingavazivi asi vakandivinga mazvona ndikararama zvandakaona ndichidzima moto vakazondivinga futi vakati ndichada kukurarisa iwe. Ndikafunga kuti pamwe ndicharara hope kudai. Handina kuziva kuti kutorwara kuya kwandakaitiswa kuya kwakutorwara kuti ndirege kuzosumuka pandakadini pandakarara. Saka vakabatsira nokuti isusuwo makomrades kuuya kufront zvasingaiti kuti uye kufront ka toti mwaibva kuDarwin ouya kuno kuMonomtapa sector yanga iri Monomtapa sector iyo ana ruda ndutaura ungosvika tipindikiti munzvimbo mawaridzi vaisvika kutotanga kumadzimambo madzishe vovaudza kuti masvikiro edu ari apa kana dai vatangira pana Sabhuku vovaudza kuti masvikiro edu ari apa voenda paya vonokumbira tauyawo sekuru munharaunda menyu tauya kuti tichibatsirane kusunungura nyika iya sezvakataurwa nambuya zviya kuti mapfupa angu achamuka saka tisu vana venyu tamuka. Vochitaurirwa zviga zvacho kuti vanangu muno mudunhu mamauya kana razuva reFriday munochisi hamuridzwi pfuti shuwa vaitoteerera. Kana kuti vanangu muno muzvamauya mukaona chamaona lese maona gudo mugomomo handiti amutauri kuti taona gudo mugomo notaona sekuru tamuona mazvona. Saka zvakabatsira stereki nguva yehondo. Mwari vakabatsirawo asi vanhu vainamata vachifungama mavhi avo nemagokoro handiti asi vamakomrades aitora fodya unofungama pamuti vonotaurirwa zvavaita zvataurwa izvozvo vakatozviita varungu vaitongopfuura apa vasina kana kumbovaona kutopfuura vakagara apa asi vasingambooneki. Saka midzimu nemasvikiro zvakabatsira nguva yehondo. Muna komrade mataura kuti makambomutakura makambofamba naye. Alright, chiregai ndikudze wakashayika uya here uyo akatoshayika tikamuvigaka. Pano umwe wandakati takabereka uyawo paakatorwa kuenda kuchipatara haana kofa akanorarama. Saka yaZimbabwe manje indaita ameno kwakafira wake yaZimbabwe manje. Inini muHarare ndandina mama wangu ndine mwana wangu first born ku 88 Manika uko ndichifamba hangu dai ndina mama wangu anditi komrade yako vato ndiona kudai iye vato ndiziya wena ini kana kumbomdina kumziya tichingofamba tichipesana wabva ngondibata ruoko ndobva ndamira. Saka mama wangu akangoti zvemakomrades vanhu vanongoti vakangosangana vanongomira zvemakomrades ubva wati fambei pano neapo vanga vakabereka mwana wangu ini zvikazi iwe uri ko ndikati ndiri kwenyu zvikazi saka vaonavo ndiani
ndikati ndiwo mama wangu, ndo mai vangu. Kazi mai dzokai. Mai vaibva vadzoka. Kazi mai. Kazi mwanangu. Kandi makabereka uyu. Zvikazi ndiro dangwe rangu. Kubva vati shake hands. Zvikazi mai. Kana muchinzwa zvichinzi makorokotoka. Zvichizozi aiwa tedu tese handiti. Ichokwadi. Iwe uchikundiziya ere comrade? Ndikati ini ndadini. Ndakanganwe. Zvikazi makanditakura paya. Ndichitaura kuti ndisiye ndinofa. Iwe ukaramba ukati ngatiende chete. Ndakanorapa comrade ndiri mupenyu. Ndikati iwe zvikazi shuwa ndiri mupenyu. Vapinza muruoko rwake muhomwe. $20 yenzouya. Ichatenga iye. Akati mai ndoda kuti muende munotenga drink zvamunoda nemari. Mwana wanyu uyu ndiani upenyu hwandiri pano nhasi. Akandibatsira asi handichazivi hangu kuti izvozvi achiriko here. Ndinonzi comrade. Comrade Garisanai. Hamuna chekutaura. Ndibvunzei. Ndikutsanangurira tichiripo. Pamunosangana samahofisi. Nemakomrades amakasiya hondo. Amai rotaura imimi. Semenza ndizoma kuti comrade akati comrade ini chindisiya ndafa. Asi pamberi nehondo. Pamberi nehondo. Makasiya mamupushira mukati. Tichazouya. Asi muri pa. Ndo pane nyaya. Ipapo. Atisati tavapedza kuvatora. Ndicho chokwadi ichocho. Makomrades asati tavapedza kuvatora. Masango. Makomrades varimo. Handizivi kuti zvingaitwa sei kuti hurumende ipindire. Kana zvichishandiswa chii kuti zvibude pachena. Umwe neumwe paari abude pachena. Kuti atorwe aenda kunovigwa aidha kuHeroes yeka kune vamwe vake kana kuti kumusha kwake kune hama dzake. Nofunga zvikadaroka kana nesuwo tinofarawo nokuti handifari kuti nini nyika iyi ndakatozoiona Zimbabwe ndikatoitawo vana asi uya akasara uko hapana arumbomucherechedza nekuti mai vake vaakasiya kumusha kwake handitika vakati gare musoro zvinouyaka kuti dai Sofia wangu kana Peter wangu asina kufirawo kuhondo ndingadai ndanewo vazukuru vakadai vana vemwana kana kuti vakati gare hope hazitadzi kuuya mwana wako kurota mwana wako handitozivi nekuti uripi. Saka zvinhu zvakaoma zvakaomera isusu makomrades zvoomera futi vabereki. Tiri papo. Makomrades ndiwo ari kutungamirira hurumende. Ndiwo anonzi madecision maker. Imini makomrades nema-associations yenu pakuno patototi ward pana ward kutanga village ward district province pese papana wovet chete mavet paminoita misangano yenyu handiri kutaura sindiri kukutsinyira handiti taurai makasununguka ere pamunopiwa machikeni ini vave munoti kumbozvitaura kuti chimbomirai izvi timbotaura iyi nyaya iyi kuti vanhu vangakwanise kutaura nezvecomrade akarara kutembwe nekuchimono ndicomrade akanga ariko achiudza mumwe comrade akanga ariko apa chidanho chekugadzirisa dambudziko iroro isusu zvitogona kuzopfekera tonogamuchira zvedu machikeni naye tichita se tichifara munombosvika here pakuti munotaurirana ende wacho wamunoudza ari kupa decision yekuti chii. Alright comrade wangu kana takagara kudai pamwe tikati provincial member aiwa takatofanana ini nditoriwo provincial member takafanana kunoko handiti munhu ari muoffice akagara kudai ari pacheya inotenderera kudai kana kunana Karigamombe building uko
pfungwa dzake hadzifungere kuti muofisi muno dai pasina comrade ndaipagara here pacheya inotenderera. Chii chakaita kuti ndigare pacheya inotenderera? Anza inouya achiti ndipamusana pani pacomrade. Kungatiti cheya iyoyo inotenderera yakagara na comrade. Asi comrade ngafunga kuti ndakasiya umwe wangu musango. Comrade funga umwe wako wakasiya kusango. Saka inini ndakuona sekuti maone rangu. Ya ndizvozvo takuti inini ndikaita kaupenyu kangu kakanaka zvatondinakira neimba yangu nemhuri yangu. Umwe comrade uri apo handichafungi nezvake, handicharwadzi mwoyo ba kwangu tiregai ridini. Amen. Unasa comrade ari kutamba apo, uyu aripo, uyu ari kutamba anonzi Matambo, anoita sekunge pfungwa dzake dzinoenda kudai achitaurisa stereki, chakadai chakashata chakadai zvazvo, anotaura sekunge munhu ari kudhomuka asi ari kutaura zviri kugara hazvidini, hazvioneki. Iye zvaaripo iyeyo anonyatsa kutotaura kuti kugaza uko ndakasiya macomrades inini pakati iyeye uyu vafa. Asi kuti zvizi vari kumusoro vanoti ngatigadzirise kuti vana vaya vatorwe, hapana zvakadaro. Pandinozoshora futi ngepekuti isusu muno tine pamatumba pedu patinoenda pagomo pasera paya pamatumba 6 paya pane mugodhi waiunganidzwa macomrades vaurayiwa vachingozwi macomrades anokandwa, mabhiza anokandwa, maorenji anokandwa, paya pakabudiswa macomrades. Zvitori muvhileji redu iri repamhiri ipapo, patori muvhileji redu yandogara paseri peguma, kuti vanozi vemuseum and monuments vachoka wofunga kuti vambori kupi kana isusu tichiita kanzatu tufu kadhora totonokumbira tipewo machira tiputire marangwanda evamwe vedu, tipewo hupfu, tipewo motikari, tipewo kana mombe nyama yekuti pamafunction paya tishandise kati chiviga vamwe vedu macomrades. Apa neta kutonokumbirana ndipo varungu futi vaitiuraya vaive noti kudini zvakadaro izvozvo. Hurumende indushe mari shoma yekuti ngatimboita exercise yekuti ngaticlear zvese. Variko masvikiro vanozviziva izvi kuti comrade ari apa, comrade obva abuda obva ataura kuti tiri vashanu apa, asi iri bvudzi harisi rangu ndera uyu, inzwa rai haisi yangu ndeya uyu aitaura kuti shuwa iyi ndeyangu izvo. Variko vanhu vakadaro tinavo pamatumba padhuze panapa. Saka tine rombo rakanaka tichine vanhu vanogona kuzviita, kupatsanura comrade kuti ibvudzi rake iri harisi rake, uyu mutsoto wehembe rengenyeri ngerake, uyu harisi rake. Zviridi kungoitwa nehurumende yobvisa mari, zvinhu zvoitwa vana vanhu voyugwa zvakanaka, nesuwo tofarawoka. Tingafara hedu tikafara, but tikazofungisisa vamwe wakarara manje mweya wobva wasvipa, hatichafari. Ndidzo nguva dziye dzatinozotaura taane hasha, mazviona manje tinotaura tagumbuka manje. Ipo pano pamatanga ndiinterviewa ndatotanga ndanamata mwoyo mangu kuti Mwari ndibetserei ndirege kuchema kana nichitaura nhoroondo iyi, nekuti ndikachema hapana zvandinozokwanisa kutaura, nekuti zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvakadzama, zvinorwadza. Asi isusu chekuita tiri pane paground hatina, mazviona. Asi isusu musangano wedu weZANU-PF tinofa takaubata kudai. Ivo vakapera ivo vakapera tiri under ZANU, handitika vamwe vakazofawo yaZANU-PF ka. Isusu tichangopera tichifa takangoibata chete. Zvitsvuke, zvichene, zvinake, zvishate, isusu ZANU-PF tinoibata kudai tichingopera zvakadaro. Ameno mberi kwazvo. Vatakutotyira vana, nekuti vana vakuona. Inini zvandinoona ini ndiri panapa, hazvisiri izvo zvinoonekwa neuyu. Uyu anotanga kuona kuti apa hazviiti izvi, apa madhara makatorasika, mazviona. Ndo vatakutotyira kuti pamwe ava ndo vachazotorasa musangano. Vakutadza kuziva kukosha kwawo. Isusu tinofa tiripo. Asi tinongochemera kuti zvinhu ngazvinake,
tingadai isusu macomrades dai zvito zvokuwirirana ndaifanira kuti inini sacomrade wakasafa nehondo handiti hurumende ikandivakirawo imba yangu kutauni uko handiti kwekuti ndikabva hangu apa ndakuda kumbonirefresha pfungwa dzangu ndosvika ndoswera ndiriko ndorara 2-3 days ndozodzoka yonditsvagirawo chifambiso chekuti kana ndafunga kuenda kuchipatara koorapwa mavanga iwaya, kana ndafunga hangu kuenda kuchechi chonditakura, kana ndafunga kuenda kumeeting, kana ndafunga kushamwari dzangu kana hama dzangu yonditakura handiti. Pamusoro pezvo vonditsvagirawo kana tractor inondirimirawo, kana yarimira inini yapedza yonorimirawo vamwe ndichiwanawo tumashere, then mwedzi kana wapera vondipawo kamari kanotenga. Isusu zvakaoma kuzvitsanangura. Tiri vanhu vakajaira self reliance. Izvo ipapo ndo pakakwaniswa kuti takatanga tadzidziswa inozi self reliance, kuzviriritira. Izvozvi ndichiri kugona kumbofamba hangu zvishoma ndichizvirimira kagadheni kanguwo kana kamunda. What more ndisikachazogoni chazodii? Tiri kuraka tiri kutongoenda chazodini? Mazvona vatakasiya vaya tichienda kuhondo, vakasara vakaenderawo mberi nechikoro, handitika vati makamboenderei kuhondo mamashayei, yanga iri nhamo ere kubuda munyika mako kuenda kunyika kwamwe? Zvinorwadza sei kutaurirwa kudaro nemunhu? Zvinorwadza zvakadii zviro izvozvo? Saka ameno, asi ndidzo nhoroondo dzatinokupai kuti ndo matakafamba namo. Isusu ndo zvatakaona, takarwara zvirwere nezvirwere zvisakambooneka nevakuru vedu, kana kuti zvisikazooneki futi nevana vedu ava, zvakaperera patiri, zvagumira ipapo. There you heard it from Melta, the young girl who left Zimbabwe, then Rhodesia, at such a tender age to fight and liberate this country. Munogona kunge muriwo comrade vechidzimai vakarwa hondo, zvichida ndogona kuti comrade vakarwa na comrade vandakagara navo pano muchidawo kusiya nhoroondo yenyu. Sekutaura kwavaita vati inini dzimwe dzenguva vazukuru vangu vanotondinyengerera kuti ndivataurire, asi handidi nekuti zvavakapinda nazvo, uye zvakare vanoti havadi kuchema pamberi pevazukuru vavo. Kana muri ko comrade mune shumire kuti aiwa hongu kumuri ndiri kutadza kuzvitaura, kuvana ndiri kutadza kuzvitaura, asi regai nditaure kwamuri kuti vagozoonawo vagozodzidza. Tibatei kanhamba dziri papo, tinouya ikoko togara nemi motaurawo. Dzimwe dzenguva vamwe vanoti kutaura it's a therapy, kutaura unogona kuti BP yako isererewo zvishoma. From my producer Frank Wesere, my name is Robert Tafumane. It has been an emotional program, but the untold story is to be told. For now, it's bye-bye. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumane. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried. But I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo alvakai manya takabatesa tichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo alvakai manya takabatesa tichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, Magorira mumakomo Zimbabwe.